vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nacho, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: kubva pandainge ndichiri mudiki, as long as I can remember, ndainge ndichiendawo kuchechi idzi dzemweya, ndainge ndichipindirawo pane rimwe sowe. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekudai so: pane patakakwira mugomo tichitura matambudziko edu, takati tiri mugomo muya ndakabva ndazotanga kuona umwe murume, asi murume uyu hembe dzake dzaainge akapfeka hembe dziya idzo dzainge dzichipfekwa nevanhu vechinyakare. Saka ndakati ndaona vision iri ndokubva ndazotaura zvose zvandainge ndaona tiri mugomo muya. Then ndakabva ndazotanga kuprofitwa, ndokubva ndichiudzwa kuti hanzi mhepo iyi yainge yakagara pandiri yainge iri mhepo yasekuru vangu, asi sekuru vangu ava vainge vachida kuti ivo vatange vagadzirwa vadzoswa mumusha kana vazobikirwa doro, then inini ndipo pandaizotendedzwa kuti ndinge ndichizoitawo zvekunamata zvekare nekubatsira. Ndakabva ndaudzwa kuti mudzinza redu mainge muine vanhu vakawanda avo vainge vachiita zvekurapa, saka vanhu ivavo vainge vachida kudzoka, ende vachidzoka vainge vachida kuti vange vachizozorora pamutumbi wangu vachizobatsira veruzhinji. Ndakati ndaudzwa zvose izvi mukoma, ndakabva ndanzwa ndichifadzwa nazvo, nekuti ndainge ndava kuzviudza kuti kana ndikangogara ndakwanisa kuita muprofita paya pakuzonobatsira vanhu, hapanawo pandingazoshaya chouviri. Zvekare nesimba iro randainge ndichinzwa mukati meropa rangu, ndainyatsonzwa kuti ndainge ndiine simba rakawandisisa. Zvimwe zvezvinhu zvainge zvichiitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndaikwanisa kutoti paya pandinenge ndichifamba kana huri usiku ndaiona ndichitevererwa nemoto. Moto uyu wainge uchinditeverera chainge chisiri chipoko, asi ndaitoona kutoti inenge iri ngirozi inenge iine mapapiro, asi ngirozi iyi yandainge ndichiona yaita sekunge yainge yakagadzirwa nemoto. Ngirozi iyoyo yainditeverera kwose uko kwandinenge ndichienda. Zvino ndakati ndichisangana nezvose izvi zvandainge ndichisangana nazvo, ndaigara ndichingozviudzawo umwe muprofita uyo ainge ari very close kwandiri, ende uyu muprofita wandaigara ndichiudza zvose izvo zvandaigara ndichimuudza, iye akabva azotanga kuchiva chipo changu. Pane umwe musi paakazonditora akanditi iye ainge akokwa kumusha kwavo, hanzi pane vamwe bhudhi vake avo vainge vamuudza kuti kune mutambo wainge uchifanira kuti unge uchizoitwa ikoko. Saka iye akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichizoenda naye ikoko. Mukoma, takazoti tasvika kuya ndokubva ndazoona kuti painge pachita kunge rainge riri bira. Iniwo semunhu wekuti zvinhu zvechivanhu handinyatsokuzvinzwisisa, ndakabva ndangotangawo kungoparticipata, even though zvimwe zvacho zvainge zvichiitwa ndainge ndisingatombozvinzwisisi. Zvino mbira dzakazoti dzava kuridzwa, inini ndakabva ndazotorwa nemurume uyo ainge anditora akandikoka akati kumusha kwavo kwainge kuine mutambo uyo wainge uchiitwa. Akanditora ndokubva azoenda neni mune imwe imba, but imba iyi takati tichipindamo ndakabva ndaona kuti imba yacho yairagidza kuti yainge yava nemakore isina kana kumbogara yakapindwa mairi. Zvekare mainge muchiragidza kuti kana kutsvairwa mainge matova nemakore musina kana kumbogara makatsvairwa. Mumba umu mainge muine property yacho yairagidza kuti yainge iri property yekudharadhara. Zvino mukoma, ndakati ndapinzwa muya ndokubva ndazoudzwa kuti hanzi painge pachida kuitwa chivanhu, saka chivanhu chainge chichida kuitwa, since inini nemuprofita uyu tainge tichazoshandidzana, hanzi vadzimu vedu vaifanira kuti vange vachizoita unonzi mushandira pamwe. Saka izvo zvatainge tichida kuita at that time hanzi kwainge
kuri kukoka vadzimu vedu, then tobva tazovazivisa kuti mumabasa edu atainge tichida kuzoita, mabasa ekufamba tichiprofita tichibatsira vanhu, tichange tichizoita mabasa iwawo tiri tose. Ndikabva ndati aiwa zvakanaka. At that time mukoma ndainge ndichiriwo mukomana wechidiki, saka pakabva pazotorwa imwe hari iyi yainge iri hombe, but yainge iine zvuma izvo zvainge zvakasungirirwa mumupendero mayo umu. Zvuma zvacho zvainge zviri colors akasiyana siyana. Zvadaro inini ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza maoko, nekuti mukati mehari iyoyo mainge muine mvura yainge irimo. Ndakati ndichinonyika maoko angu mukoma, ndageza maoko angu nemvura iyo yainge irimo muhari imomo, then bururu wangu uyo wandainge ndaenda naye, inini mukoma handina kumuona achigeza maoko ake, asi iyewo ane mhiko dzake dzaakaitiswa separately. Takazoti taenda tanorara, then ndakabva ndazotanga kurota. Ndakarota sekuru vangu vainge vakagara pamwe painge pakaita kunge patafura, saka vakagara patafura paya, pamberi pavo painge paine imwe hari yainge iri hombe. Mukati mehari umu mukoma ndo mainge muine ngirozi iyo yandaipota ndichirota, ngirozi yandati yainge yakagadzirwa nemoto. Saka ngirozi iyi yairatidza kuti iyo inogara mukati mehari iyo yainge yakaiswa patafura nasekuru vangu avo vandainge ndichirota. Zvino sekuru vakati vakagara kudaro, vakabva vazokaruka vanditarisa. Vachinditarisa vakabva varakidza kuti ivo vainge vasina kufara neizvo zvandainge ndaita, but havana kukwanisa kundizivisa kuti izvo zvandainge ndaita zvainge zvisina kuvafadza, zvainge zvimbori zvii. Ndokubva ndazopepuka. Ndakati ndapepuka kudaro, ndakabva ndaona kuti uya murume uyo ainge andikoka, uyo ainge akaenda neni kumusha kwavo, ainge akaita zvokumira, akaita zvokunditanyanga. Saka ndakabva ndavhunduka, ndikabva ndati, konhai Sawira, uri kumboita sei? Ndokubva azonditi ainge achindinamatira, hanzi ndainge ndaita nguva refu ndichingoita semunhu ainge akabatwa nemadzikirira ndichichema. Akabva ati izvo zvaainge achiita ainge achizama kuhaka, hanzi mhepo iyo yainge ichindishungurudza. Zvadaro mukoma takazodzoka zvedu kuHarare. Takazoti tadzoka kuHarare, even though ndainge ndiri munhu wekuti ndaigara ndichingoroteswa, but patakazodzoka ndakazoona kuti hope dzose dziya dzakazongoenda zvishoma nezvishoma, nengirozi iyo yandaipota ndichiona kana kuri kunzi ndinenge ndafamba huri usiku, ngirozi inenge ichipfuta moto ichinditeverera. Ngirozi iya handina kana kuzombogara ndazoiona. Zvadaro mukoma pandakaona kuti upenyu hwangu muzimu, chiraramo changu chainge chava kuita sekunge chainge chakasungwa chichirwadza, ndikabva ndati zvimwe kuda inhau yekuti ikonomi yedu yemunyika medu yainge yakasungawo. Ndokubva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiendawo kuJoni sezvainge zvichiita vamwe. The first time pandakaenda kuJoni mukoma, ndakati ndichienda kuJoni mukoma, mubhazi iro randakakwira pane umwe murume uyo ainge akagara pamberi pangu. Saka murume uyu akazongokaruka ava kuita friendly neni. Mukuzonoita majokes akabva ati kwandiri, kwauri kuenda uko ndaona wadzoka iwe, within one day ndaona wadzoka. Saka tikabva tangoita majokes just like that, but mukoma ndo zvakazoitika. Takati tichinosvika muBeit Bridge, ndokubva tazojamba border tichinopinda muSouth Africa, ndikabva ndangodeportewa the same time ndikabva ndadzoka. Handina kana kumboita one day ndiri muSouth Africa, ndikabva ndadzoka zvangu kumba. Ndakati ndadzoka ndaunganidza zvekare mari, ndakabva ndazofunga kuti it was far much better kuti ndinge ndichizama kuenda kuBotswana, asi still mukoma ndakangosangana nedambudziko iro randainge ndakasangana naro kuSouth Africa. Mukoma
semunhuwo wekuti ndainge ndichishamwaridzana nemaprofita akati one day ndakabva ndazoturira nhunha dzangu dzose kune umwe muprofita, but this time ndainge ndava kugara kukwekwe, but ndainge ndichiri kungonamata same church iyoyo. Ndakati ndaturira nhunha dzangu dzose kune muprofita uyo ainge achitungamirira pasangano apo pandainge ndava kupinda, ndokubva azondiudza iye achiti hongu chipo chainge chiripo pandiri, but pane zvimwe izvo zvainge zvichida kugadziriswa pandiri. Akabva ati kuti tinge tichigadzirisa zvinhu izvi as in tinofanira kuzotanga taita bira tobva taita sei. Hanzi vadzimu vangu vainge vatondifuratira ende kuti vange vachizondicheukira zvinhu zvekuti zvaikwanisa kuzotora nguva yakati rebei. Akabva ati zvekare kubirwa kwandainge ndakaitwa chipo changu kwainge kuchizokwanisa kuzokonzeresa rufu rwangu. Saka akabva ati painge pachida kuitwa munamato wekuti ndinge ndichizoshandisa dziviriro kune zvinhu zvose izvo zvainge zvichida kuuya kuzotora upenyu hwangu. Saka ndakabva ndazombotanga kugara pamba pamadzibaba vaya avo vainge vachindibatsira, avo vainge vari muprofita mukuru musangano redu. Saka ndigerepo pamba pavo ndakabva ndaona kuti paigara pachingouya n'anga dzakasiyana-siyana. Ivo zvavaitoita zvekutokokeredza n'anga, kazhinji vaikokeredza n'anga dzinobva kuZambia. Dzimwewo nguva ndo paizongouyawo dzimwe n'anga idzo dzavainge vachiti ava ndivana chimwene, but nguva zhinji vaishandidzana nen'anga dzinobva kuZambia. Saka masimba avo ivo vainge vachiti vainge vachimawana ikoko kune n'anga dzavo dzekuZambia. Ndakabva ndazotanga kutaura navo ndikabva ndavati neniwo sezvo ndainge ndiine shuviro yekuti ndinodawo kuti pamba pangu apo kana kuri kuzonziwo Mwari kana vazondiropafadza kana ndazokwanisawo kuvaka musha wangu pamba pangu ndainge ndichida kuti pange pachizoita muzinda unenge uchitozivikanwa kuti vanhu kana vachida kubatsirwa kana vakaenda kwanhingi vanokwanisa kuzonobatsirikana. Iye akabva ati painge pasina kana dambudziko, asi inini kuti ndinge ndichizofanana naye zvaikwanisa kuzotora nguva yakati rebei, ende zvekare zvainge zvichida mari, ende zvainge zvichida kuti unge uchizotakura umwe mutoro unorema. Saka ndakangofungidzira kuti mutoro wacho waainge achireva muprofita uyu wainge ungori mutoro wekuti paya pakuzonorwidzana nemhepo idzo dzinenge dzakagadzikwa pane munhu uya waunenge uchirapa, ndo mutoro wacho waainge achibvira iwoyo. Asi handina kuziva kuti iyewo ainge atori neumwe mutoro wainge uchitorema. Zuva randakazozviziva ndo pandakazokwanisa kunzwisisa kuti heya ndo mutoro wacho uyu waainge achizama kundiudza pandakamukumbira kuti neniwo ndainge ndichida kuti ange achindibatsira kuti ndikwanisewo kuwana masimba semasimba awo aainge ainawo. Zvadaro mukoma akabva azotanga kundi-introducer a little bit by a little bit kun'anga dzake, kudzamara vamwewo avo vaainge achiti vachimwene pavakazouya vachizomubatsira ndo pavakazotiwo vainge vachida kundipa zvinhu izvo zvaikwanisa kuzondipa masimba apo pandinenge ndichiprofita zvekare nekubatsira vanhu. Saka inini mukoma chandakapiwa chainge chakaita kunge chidhori. Munoona kune imwe movie iya inonzi Shrek, chidhori chakaita saShrek ndo chandakapiwa, asi icho chitema chainge chiri cheblack, but ndichichipiwa mukoma chainge chisingafemi, chainge chisingaite sei. Ndakati ndichinochitambidzwa ndo pandakabva ndazoona kuti chainge chava kutanga kufema chikabva chazovhura maziso. Ndakavhunduka, then vachimwene vaya vakabva vapopota vakabva vati uyu hafi akazvigona uyu, nekuti ndainge ndichida kuchikandira pasi, but ndakabva ndazoudzwa kuti chidhori ichi chainge chatofanana neshamwari yangu zvekare, ndiyo ichange ichizova hama yangu yepedyo. Saka handaifanira kuti ndinge ndichizochitya nekuti upenyu hwangu
wainge uchizojoinidzwa nacho. Saka icho hapana pachaizondikuvadza nekuda kwekuti icho chinenge chava inini neniwo ndinenge ndava icho. Mwoyo yedu inenge yabatanidzwa. But still mukoma, chidhori ichi ndaiti kana ndakachitarisa ndainzwa hana yangu ichirova nekuda kwekuti icho chainge chiine uso hunenge hwemunhurume, but chainge chiine mamvere chichita kunge gudo. Asi sezvisinei mukoma, ndakabva ndazongoti kusiri kufa ndekupi, ndokubva ndazongoshingirira ndikabva ndazotanga kuitiswa mhiko. Saka mhiko dzacho dzandakaitiswa mukoma ndedzekuti ndakabva ndazogadzikwa pasi, ndakaita zvekupfunya chisero, pamberi pangu pakabva pazogadzikwa ndiro, ndikabva ndazonzi mundiro umu ndaifanira kuti ndinge ndichizoreverera zvekare nekutukirira uyo wandainge ndichida kuti ange achizotakura mitoro, kana kuri kuzonzi kana ndikazosangana nemitoro inenge ichizondiremera, asi imwe yacho mitoro ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizozvitakurira ndega. Saka mukunofunga mukoma, ndakabva ndazongofunga vamwewo mukoma vangu, but mukoma ava mwana wekwabamunini. Saka ndakabva ndazongokaruka ndataura zita ravo, ndikabva ndanzi chivatukirira. Saka at that time mukoma ndainge ndisiri kunyatsokufunga zvakanaka. Ndakabva ndazotaura zita ravo, ndikabva ndati vana ivavo vamuinavo ndikuda kuti munge muchizorasikirwa navo vose zvekare nemudzimai wamuinaye. Ndikuda kuti mudzimai iyeye ange achizoita wangu zvekare. Ndikuda kuti mukoma munge muchizotambudzika, kutambudzika kwekuti munosvika pakunongerera majuru, masvosve nemuromo. Zvinhu izvi mukoma ndakangozvitaura sezvo ndainge ndiri munhu ainge ari pakumanikidzika, because vachimwaine avo vainge vachindibatsira, munhu wekuti aibatsira zviya zvekuti anenge achikubatsira achikuitira hasha. Kana ukamubvunza kuti pakati handisi kupanzwisisa achimwene, then aibva akuitira hasha, obva atorama, obva ati kana usingadi chiregedza. Apa ndainge ndatobatiswa chidhori chainge chichirarama chichitobwaira chichindisekerera. Saka mukoma ndakabva ndangoti panapa iripo ndeyekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvacho nekukasika kuitira kuti ndikwanise kutanga kuwana mari. Zvadaro mukoma ndakati ndateketera zita ramukoma vangu zvekare nekuvatakudza mitoro, ndikabva ndanzi zvainge zvaita. Chidhori chiya mukoma ndakati ndakachibata kudai chakabva changonyangarika chirimo mumaoko mangu. Ndikabva ndazonzi mweya wacho ndiwo uchange uchizondibatsira pose apo pandinenge ndichibatsira vanhu. Iwo mweya uyu ndiwo unenge uchimhanya wobva waenda wobva wanocommunicata neizvo zvinenge zvirimo mudzinza, then chinobva chazoziva kuti zvirimo mudzinza chinokwanisa kurwidzana nazvo here kana kuti chinozokurirwa. Ndo mhiko dzacho idzodzo mukoma dzandakaitiswa. Mukoma ndakabva ndazouya zvangu kujoni, because muzimu ndakabva ndaona kuti vanhu varimo vazhinji vacho vakabata vane urombwa hwekuti waikwanisa kuzondiparadza. Saka ndakabva ndazotaurirana neumwewo murume uyo ainge atogara ariko kuno kujoni achiitawo izvozvo zvekufamba achibatsira, but iye anongobatsira maSouth Africans specifically. Ndakabva ndazouyawo kuno mukoma, ndikabva ndazotanga kushandidzana naye. Chinhu changu icho chandinacho, chidhori changu ndinacho, ende ndakabva ndapiwa mushonga uyu wandakapiwa ndakangoudzwa kuti hanzi moyo wehuku. Saka moyo uyu wehuku ndakaupiwa, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichipa moyo iwoyo kuchidhori ichi uri munyoro kudaro. Saka chidhori chiya chakabva chazotanga kudya. This was after tatoita mhiko dzose, then chidhori chiya chakabva chazoda kutanga kurutsa. Vachimwene vaya vakabva vati ndinge ndichirara pasi ndichiita sekunge munhu akafa, zviya zvatinoita munhu kuti anopetewa kana afa. Vachimwene ndo vakandipeta, vakabva vati ndinge ndichivhara maziso angu. Ndavhara maziso vakabva vati ndivhure muromo wangu. Saka chidhori chiya chakabva chazouya ndokubva chazorutsira mumuromo mangu. Hanzi kurutsira kwachakaita mumuromo mangu kwainge kuri kutobatanidzwa mwoyo yedu, ndokubatanidzwa mwoyo yedu kwatakaitwa ikoko. Saka mukoma idzi ndo mhiko dzangu dzandakaitiswa. Ndakazoti ndava kuno kujoni mukoma ndakatanga kuita mbiri
mbiri chaiyo munharaunda imomo mandinogara. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu wekuti ndinongobatsira uye ndinobatsira kazhinji. Ndinowanzokufarira kubatsira maSouth African nekuti pamari vanoti buritsei mari yakati wandei. Zvekare urombwa hwemuno muSouth Africa ndinoona sekunge chikwambo icho chacho chandakapiwa kuti ndinge ndichishandisa mubasa iri chine simba kudarika zvimwe zvikwambo izvo zvandinosangana nazvo muno muSouth Africa. Ndakazotosvika pakutowana muno muJoni, ndimo mandigere nemudzimai wangu uyo anova ari muSouth African. Kana vari sabhodhi vangu vaya avo vandakatakudza mutoro unorema, nekufamba kwenguva ndakazotoona kuti mutoro umwe wandaifanira kuti ndinge ndichizotakura wainge uri mutoro wekupenga. Saka ivo bhodhi vangu ava zvavanoita ndezvekuti pagore vanokwanisa kuita 3 months vachipenga, then the rest of the months vanenge vari right. Vana vavo vakapera kufa, ende mafiro avakaita handikwanise kuti ndinge ndichimataura nekuti zvimwe kuda nyaya yangu inokwanisa kuzozivikanwa neumwe munhu wekuziva. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inini ndiri muprofita ndinoita zvekubatsira vanhu. Mukoma vedu ava vakabva vatoti kunyangwe paTikTok mukoma Nachi ndiripo zuva roga roga ndinotomboita masessions whereby ndinenge ndichibatsira vanhu ndichivaprofita. Asi inini mukoma zvandinoshandisa ndizvozvo, ndine chikwambo changu icho chandakapiwa chandinoshandisa mukuprofita. Hei zvakangoma hazvo vedu we.